About this song Handikendenge, okay. Tote apa wakendenga nezva passion Java because you've responded. No. Ndare kwanza kune hondo masoja kaenda kuhonduka. Azviroti abatika ndo basa rawo. Isusu trade defense forces. Saka tikaona kuda kuvhiringa masinika totakura zvombo tiende kuhondo. Ibasa reduka. Saka ukashedzwa basa. Azviroti wavhunduka. Urifana upedzisa chi mission. Have you had a confrontation with passion Java? Ukama wako yona passion Java wakamira sei? Tangozi yamba batangira na kutukana. Iwo ukama wako na passion Java. Ukama wedu hausi tongoziyana kuti munhu adotenga zvinhu zvesona. Kundiziyana passion akachona kuti mana achida kuimbwa achikumbira achibhadhara mari achita sei. Ndara mudani. So you saying aenda kuna team anachida kuita sei? Achida kuimbwa. Ona. Ndipo ndakaziyana naye. Dai pasina team adenzinga mziye. Saka ndina ukama naye. Ushamwari wedu ataiziana. Ndikucha kuya chiamana ndodaita mbiri ita so ndine mari yakati ona nipa mashows I think ndozveka officials I don't think namboita show nayo nzigara mubudget but pamwe pesa apa yango battle tamana tima ranga kwa diro artist akawa chirekoda nongo mtu big up mudera passion chichiona majezo yanga sanga sendi I think first song yatikamitira na Shinzo asakati pa 3 years akati tamana arangochina matira wakamba kutupuwa munhu mari chamanda wazokupa mari kutamana vanhu kuna matira mana wese yekubelievisa ndo kamuna yakambuda kaita level sekumfugamisa ndo yaida kuita majezo aya so passion idzungu zvaro but isusu kwatikamzira mundaraka angato down zvekudaro ona aito notorwa nemota Carlos Green oyo ane studio first song yatakamitira 3 years ukabvunza Shinzo ona so tiri munhu wekuti tari mudziro tsita munhu amwara doti because ayati amada kuti cheche yangu chese isikano but munhu wacho akatozona kuti akutotiza church man. But what Calaz, yes you're talking about all these things but other people are saying probably it's just a gimmick that you guys are playing, a game of numbers too. Controversy sells, we know that. Is this what you're doing? My am there isatamini basa mdara tamini basa indi kana chinzi tukuita magimmicks vatimete pabasa ona because music kuti ndisvike pana pe music ona kuti andiziya anditambire mafanzi angu svika ipapo ende ukatotarisa kubva kwatakabva atinombori music yedu airiri netuni yacho kadaro ona ukatona chitonetsana mustreet mudara tikaronza ajalavha anetsa ningirikini tokona kuzotaura nabadi zvine zviri chokwadi ona but atiite tumagame chokuti ndonzi ndobhadharwa mari ndotanga kutamba mafeelings evanhu man. But would you want to work with passion? Why passion akatargeta yokukuvinga pavanhu vese kutangana kudhisana newe why? Anotangana nini mudara akatangana nokawanda recently ndakati mutunga wingidi anodaira ona anotuka vanhu vese ofichi vamwe vati isusu hatikwanzoita sei ngatimigno ona but ukaignwa benzi vanoti benzi ropinda padheni rotakura mwana tanga umhanya naye ubva kuti musisi yabenza ari kupenga vanhu vese havasi vese vanotolerata zvinhu zvanoita ende iyi handakataurira namaititi kuti ndini ndakatageta Calaz uye ndaizoti achadaira ndaida kupusha song yajamaster saka inini handisi mumagame naye. But would you want to work with him outside these issues that are going on? Would you want to work with him? As long as kanachita music ichenda pa platform pangu kuti ndoita music inonzi iri kuenda pa channel ya Passion Java zvikureva chizvo kuti vapana vese vanoita nawo zvinhu yese music kurekodi wano skid yese yana rock ndiya Passion ona ende Passion wacho mukazongonzi after 3-4 days anongochinja artist ani munhu anenge kufamba naye zvichika kuti marights emusic yese anosara inani ini ndikwanisa kushanda naye as long as kana chinhu chikuita basa rinoenda pa page pangu rinoenda pa channel yangu ona because kana chikwanza kuvhara ini ndiri mupenyu ko vana vangu vanozoita sei vakuda kuti mudara uda kamboimba song gore rakati penyu ona chimuti something so the only way andikwanisa kushanda naye ndeyekuti basa rinenge chienda pa platform pangu ona chimboshedze mfana yangu ipata mutarise zvinezvo ona azvibatsira kuti uncle Lepaton akambosenzana Java singaiti ona akatengerwa motikari yakanaka Java muzi mota nedza mapicture dzinganiko mota dzimwe dzinochipwa vanhu vatorwa mapicture padzogumira mapicture mira but what iwewe mota nedza mapicture kuti inongo presentwa ipapo and then it's taken away uncle Lepaton vana motikari yavo re bandit ipi pombi yakabuda ane BMW yana yakudhara kwete mota yakabuda Java anombira akafamba naye ona but mfana munhu wekuti anenge ari lawyer ona kune zvinhu zvake vapana kuti vapana kutsvaga ona vanotorwa advantage asi munhu akambotengerwa mota mudhara mukanatsoina chifamba dzingani mudhara dzinopedzera kuona muswe mapicture uyu haufakadziona futi so ini ndongofunga kuti munhu handifunga kuti anonhu ada kusumudzira ona Passion ndofunga da kunzi pamwe hama dzake dzikambotaura nesu ndofunga mveso aida kuimba ona pazvakaramba because ukatarisa
pa music video right zvafana song yakabudisa Jalove imsuno aitonge ndiye Jalove uona akabudisa video na Ruki wacho aito chazobuda na coffee iye ndiye atonge ndiye kema na coffee uona so asikuzo ada pusha vanhu irika kuti akushandisa vanhu kuzvipusha uona because kana uchiuda undisponsor uda undisimbisa uona kwewo udaita main active chinhu changu sei so pane zvinhu tu mudara uona anofanira kutaura kudaita sei audaita DJ Kaliri arikuda ngonzi ari kubatsira vafana here because haisi charity ka amomu ndakanzwa mataura DJ Towers hanzi charity inoitwa na Roki asi kuitwa charity mudara ari kushanda haasi kubatsirwa mudara uona arikutoimba kuimba ndokubasa kwake but iwewe na Passion Java pane pamakambopesana here paunyatso kuti apa ndo pari kutangira nyaya yedu apa zvese izvi zvakuitika but nyaya iri kutangira apa pa $3 iri pai kudhara kana kuti kutangira apa ndatomusimbiso kati kuti munhu wamwari unoziva muchimu respect but handina pandakambonzi ndakapesana kana kutuka naye until aita sei auya achitaura zvinhu sirizvo uona auya achitaura zvinhu sirizvo zviya zvikuda kufadza vanhu zviya kuti unenge uchifadza vanhu paindaneti uona uchitaura zvekupenga asi nini unenge uchindifonera everyday unenge uchidei anokufonera Java ndara iPhone 13 inopinda mbudzi dziridzi iPhone direct kubva kuAmerica anenge achidei wanotyisa ukadaira manje magun voice saka ukadaira unowana black magic achitobata phone yake ukafonerwa navanhu wakadaro iwe ungati munhu ari kutuka pa Facebook ari kutuka kwese ukubona achikufonera unodaira kuti uite sei sekufunga kwako pari kufona ari kudei uona mfeso yazvaanoita mudara zvaanoita naufana kwawanda akakutuka iwo zvafana pakatuka Jinimbi ari kuDubai anomhanya kuya kuZimbabwe vamhanya kudomboshawa mudara sori mudara chichichiona zvazvapera ka but kuvanhu hazonotaura kuti akumbira regerero saka zvanoita notuka artist utanzoti artist wari down one panotuka maimba pana kundopa 500 abo unenge chingoenda kukopora chichiona iwo pfungwa chalicha zanga chike Java pamberi kwamwari chavo zvokuti anza anoti ndindakanyara chatelishas anga chike Java zvamwari chavo chatelishas anenge achobhajara wanzi wangu sadaro uona uyazoita kopora vanhu but hakuna mnda. Let's go with a brand new one right on Power the platform aiwa dai mwari wakuitira nyasha ino handikwanisi kuitira nyasha asi